Ndikakwanisa kuziva zita renyu rekuberekwa? Ini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Lucky Kapia, ndo zita rangu rekuberekwa. Asi vanhu vanonyanya kuziva zita rekuti Tunji Amakosi. Izita handire business company, but vanhu ndoro vakutoti ndo zita rangu, asi rangu rekuberekwa chairo ndinonzi Lucky Kapia. Tatenda baba. Ndiri kuona makachena zvikuru, makapfeka zviZANU-PF. Zviri kureva kuti chii manje? Ndakachena like makachena baba. Like aiwa tinotenda. Ndo zvatinoita kumusangano wedu weZANU-PF. Ya, kureva kuti ndo bato randinosapota, ndo randinofamba naro. Asi mapfekero aya kusapota kwandita ZANU-PF handisapote neuniform kato nehembe. Ndinosapota ZANU-PF nemoyo nepfungwa dzese. Asi dzango hembe dzokuti mungozivawo kuti ndo zvatiri. Alright. Zvakangofanana ukanonga bepa rechingwa unoona rakanzi fresh loaf. Handimanziza rakanzi ufresh hwacho hausi pabepa ka, uchazowana mukati wacho. Isisu unaku nekutapira neufresh hweZANU-PF unozoona kana wapinda muZANU-PF kuti ndo mukati. Unozoona wakutaura nesu kwete apa panhunga aiwa kwete. Alright, ndatenda baba. Ndikakwanisa kuziva kuti nyika ikakwanisa kuziva kana kuti ndikwanisa kuziva kuti sei muchisapota ZANU-PF? Iko imi sei muchidya sadza? Sei muchidya sadza imi? Anodya sadza kuti murarame zvakanaka, musingarwari musimbi. Saka ndo zvimwe chete nezvo neZANU-PF kuti ukararama usina ZANU-PF mumoyo zvinogona kunetsawo zvakangowanda nekuti ZANU-PF ndo bato riri kutonga. Saka tofana kunge tigara tiri mubato riri kutonga. Ndo bato riri mumusha ZANU-PF, ndo baba ndo amai vedu. Saka ini ZANU-PF ndinoifananidza nengoda kana kuti goridhe. Sezvakanaka ndozvisa paZANU-PF. Just because ZANU-PF is everything what you think is ZANU-PF. Chese chakanaka chaunogona kufungidzira chiripo paZANU-PF, nokuti tisu government yacho iri kutonga. We are everything. ZANU-PF is everything. Tatenda baba, ndiri kufarira mashoko enyu, ende uye zviri kuratidza kuti muri born free chaiyo Zimbabwe. Chokwadi, ndiri born free chaizvo. Ndiri born free kudaro vamwe vanogona kushamisika kuti ko sei born free mufano ari kusapota ZANU-PF. Ko manga muchida kuti ndisapote bato ripi? Iro ndo riro riri kutonga. And chacho chiri kutipa kuti isu born free mutione tichisapota ZANU-PF kunyanya. Tine zvikonzero zvakawandisa nemabenefits akawandisa atikaona akabva muZANU-PF. Nokuti ZANU-PF yakabatana nemamwe mapato, ndo bato rakarwira rusununguko rweZimbabwe. Ndo vakatisunungura kubva muutapwa wana Ian Smith kwati utapwa hweRhodesia. Saka tiripo pakutoisapota kuti takagonerwa, takazviwana zvakaitwa zvinoonekana nhasi zvichiri kubatika zvakaitwa nemusangano wedu weZANU-PF unova ndo uri kutungamirwa nababa wedu aMnangagwa. Tatenda baba. Munotiwo kudi kune avo vechidiki vangadawo kupinda muZANU-PF, neavo vasati vasapota ZANU-PF vada kupindawo muZANU-PF? Tinoti kune vechidiki vasati vapinda muZANU-PF kana vechikuru vasati vapinda muZANU-PF, tikutaura kuti aiwa ka, the doors are open. Uyai kumusangano weZANU-PF ende madhoo hatisi kuzovhara kusvika mapinda mumusangano. Tikuti uyai tichengetwe muZANU-PF. Tisapotane napresident wedu baba wedu aMnangagwa. Let's support our president ende ngatishandire nyika yedu zvine simba. Ndima isina dikita ina magutwa. Tisenze musangano mangwana ndopa tichazopindurwa mindiro kuti tagarika takudya mafuta enyika. Alright, tatenda baba. Ndikakwanisa kuziva kuti imimi makatanga kusapota bato reZANU-PF rini? Mabvunza wakanaka. Inini ndakatanga kusapota bato reZANU-PF ndichangozvarwa nechikonzero chekuti vabereki vangu inini vaingosapota ZANU-PF. Saka ndiri ZANU-PF in blood. Handina kuita zvokufoswa kana kufundiswa kuti ndinge ndichisapota ZANU-PF.
tiri ZANU-PF in blood, tagara tirimo mumusangano. Tatenda baba, tikakwanisa kuziva kuti nyika iri kukuonai ingakwanisa kuda kuziva kuti imi munogaripi uye munogara papi pacho, munowanika sei, vangada kuziva nyika inoda kuzivawo. Ini as a businessman tongogara munobhindura ende handina wandikasarudze kuti nditaure naye kana kuti ndisataure naye. Togara munobhindura pamaklasi aza patinogara zvedu. Atite Mr. Tunje, tinongonzwa vanhu vachingoti Mr. Tunje vabatsira vanhu vakawanda, vanhu vakarimara, mapofu, nechembere, neava vari muzvipatara. Tirikunzwa vanhu vakawanda vari kudaro. Ndokuita kwedu kwemusangano weZANU-PF ikoko. Ndozvatoti ZANU-PF ine vanhu pamoyo. Tofanira kunge tichizviratidza semaiti tichishandira musangano wedu. Kubatsira tinobatsira zveshuwa. Kune aito chichemo. Iko zvino hatisi kusarudza, hatisi kubatsira mwana weZANU-PF chete. Tiri kubatsira nyangwe neopposition kuti unzwe kunaka kweZANU-PF. Handiti naye kana uchida musikana unotomukonza kuti yakude. Unomutaurira unako wako kuti shamwari inini ndakamira ndakada ende ukandira ndoda ukandira ndoda. Saka isi tikutaura kuti kune vasata vaya kuZANU-PF uyai pinde musangano uri kutonga. Iko zvino izvi mukatarisa tine zvatiri kuitirwa nemutungamiriri wenyika president wedu Baba Munangagwa. Kune youth in mining chaivo yakauya naBaba Munangagwa. Command agriculture yakauya naBaba Munangagwa. Women in mining onai marodzi zvaari kuitwa. We are going to finish what we have started. Mutungamiriri wedu wenyika ari kupedza zvaakatanga. Kumashure kuwana kuti aiwa takumona, aiwa tinokuona vari kunyepa. Hezvo kanhasi chibata idare riye kuti ramira sei. Marodzi angova mutserendende. Mvura tinayo, magetsi tinawo. Handisi kuona chingakutadzise kuti iwe unge uchitadzisa kuuya kunosapota president wedu Baba Munangagwa. Saka tichiti 2023 5 million votes idipe up to 2030 vachingotonga zvavo. Atenda baba. Saka ndachida kwanza kuziva kuti munotiwo chii kuna vana muzvina business. Ndanzwa ndafarira mashoko enyu kuti mati muri muzvina business. Vasingabatsirewo kati kune ava vanobatsira kuti mungatiwo kudiki navo zvisina kuti hanzi nyika ngaibatsire. Munotiwo kudiki nazvo pane ava vane mabhizimusi. Imuri mubhizimusi asi tiri kuona, tiri kunzwa kuti muri kubatsira vanhu vakawanda zvikuru. Munotiwo kudiki nazvo ipapo. Ndingangoti chekutanga kubatsira moyo ndiwo unobatsira, kwete iwe munhu zvako. Moyo ndiwo unobatsira. Mukaona asinawo kunge achibatsirawo kureva kuti anenge asinawo dzimweni dzenguva Mwari anenge asina kunogogodza muhana yake kuti ona ngana uyu mubatsirewo. Asi tinongokumbirawo kune vamwe mabhizinesimeni vari munzvimbo yedu ine machina saindirawo vari munzvimbo yedu yebhindura ka. Let's support our party. Let's support our president. Tibatsiranei navo. Zvikanzi mutungamiriri wenyika ka hazvichareva kuti ndivo vaakutoita zvese. Uchangochema nezara kumba kwako wotadza kupa mukadzi wako pamiri chaiwo chemada Baba Munangagwa. Saka ungaita kuti ndiwo wauye kumba kwako. Tizvisenzerei, tisenzere nyika yedu tichisapotawo bato redu reZANU-PF. Tiri kuti uyai kuZANU-PF, uyai tisapote president wedu. Tinongonzwa kuti musangano weZANU-PF mune vanenge vasingawirirani. Zviri zvimbofamba sei? Taida kuziva nyika ingaida kuziva kuti zvichimbofamba sei kune ava vasiri kuwirirana vari kuti ava vasi kuwirirana musangano. Nyika ikwanisa kuziva kuti chizviye chifambisa sei, zviri kuitika sei? Iwaya mashoko opposition, mashoko evavengi vanoda kutsvaga kuda kunyangadza, kuda kukanda tsito mukaka, kuda kukanda dope. Zvino ukakanda dope ka tichangokuona nokuti tichasara riri mumaoko ako. Tiri kuti haikona kudongorera muchirongo chiri kukwatiswa muteyo pauchakudubura ka chenjera kuti ndiwe unobva watanga udhakwa wozonzi iwe mamona. Izvi ndezvemumba medu izvi. Isahatirwe mumba medu, asi kuti pavanoona tichisanganisa maonero, pavanoona tichiita debate, vanofunga kuti tinorwa. Hakuna dziva risina chura. Musha nemusha une zvawo. Pamusha chaipo pakava nemumwe anotenderera njere, pakasvika vasiri vepo vaenzi
vanotaura kuti onai mwana uyu anopenga. Isu tinogara naye hatiti anopenga. Choti ndo zvaanoita. Isu ndo zvatinoita kumusangano wedu weZANU-PF izvozvo. Zvekunge tichigadzirisana muono kuti muono yedu ifanane. Ndingangoti muchidimbo atirwe ZANU-PF. Mashoko iwaya mashoko evavengi. Ora ndatinda zvikuru. Ko imimi sei muchita zvematongerwo enyika Mr. Tunje? Ko ndingaite zvei? Ndichitadza kuita zvakaipe zvematongerwo enyika. Nyika inenge ida kuziva kuti Mr. Tunje ava sei vachinyanya kuita zvematongerwo enyika vari muzvina bhizimusi futi. Ndo zviripo muzvina bhizimusi ndo vanhu vatinotokurudzira kutoitwa zvematongerwo enyika nokuti icho chakambokupa kuti ukwanise kuvhura bhizinesi zvisimuka kureva kuti unomuono wakanaka. Saka tinova kuti uyai kumusangano mazvina bhizimusi tifambe tese. Tinda zvikuru baba. Nyika yakwaziva kuti Mr. Tunje vari mubato redu reZANU-PF. Tingakwazivawo zuva here kuti munoendawo kuchechi? Zvakanakawo futi. Sei mabvunza kudaro? Amene kuti mune muchizvifambisa sei kuti kumusangano nekuchechi zvinofamba sei baba? Nyika yoda kuziva. Mabvunza wakanaka. Chechi nezvematongerwo enyika zvinokwanisa kusangana. Chikonzero kana mimi muchiti hazvisangani, vane mufungo wavo vanoti hazvisangani. Ndichapindirawo nemubvunzo. Ngatiti mabirwa ipo pano. Foni yamukabata yaenda yabiwa. Chekutanga munomhanya kunomhangara kune mutemo. Muchienda kuchechi. Kureva kuti matoenda kunyika futi kunomhangara futi kunyika yacho yamukuramba. Matongerwo enyika, nyika inotongwa zvakare neBhaibheri. Inga zviri kusangana wani. Kufungada kupindira zvakanaka naye. Tatinda baba. Tinonzwa vanhu vachiti Mr. Tunje vari kupindawo mumajere vachibatsira kunavo vanenge vari mumajere navo vari kuzvipatara. Zviri kufamba sei Mr. Tunje? Tikakwaza kuziva kuti muri kuzvibatsira sei uye muri kubatsira sei, kusvika papi nekuramba muchibatsira? Kubatsira kana wanzi naMwari iwewe mupfungwa dzako nenyama yako nehana yako unogona kufunga kutoti ndamira kana kuti handisika kubatsira, asi Mwari akataura newe unokwanisa kungochibatsira. Kuchibatsira angava chero munhuwo zvake unokwanisa kubatsira. Munhu dzinhamo tiri kupinda tichibatsira, tichitengera vanhu chikafu panhamo, tichitakura vanhu kuenda kumarufu, asi unozonzwa nevamwe vaakutaura kuti uye anozomhanyira kuda kubatsira parufu. Ko panga pachirwara munhu angadi kumubatsira, mama titaurira we kuti tinge tichibatsira munhu achirwara. And chinoita kuti tiite chipi ini parufu kana mumwe wedu anenge afirwa, ndoyesaka yakanzi nhamo imbavha inouya munhu usina kugadzirira. Saka unenge wakutarisirwa vavaikidzani vako kuti vakubatsire, ndokusaka tichipindira tichibatsira. Okay, tatinda zvikuru community, maita basa muine sara kanaka. Tinotenda. Inisa director weTunje Amakosi, ndinonzi Tunje. Asi tsara muchero uri kubekwa ndinonzi Lucky Kapia. Yamuri kuona yati kuti reaction team iyi mashandira inoita ndeyekudai. Unojoina reaction team ine kamari kashoma kaunobhadhara kanokwanisika. Mashandira tinozoita reaction team iyo ndeyekuti ungava uri kwauriko wawana kumbunyikidzwa, ungava usiku kana ngava nembavha, kana zvavo usiri kunzwisisa kuti panze apa paipa pasina kumira zvakanaka, kungotifonera mbavha iyo siyana nayo zvako. Usatombodedzera zvako kuti mbavha pano, iwe ingofonera Tunje Amakosi reaction team. Pasina chunguwa isinoita tenge tatosvika kunokununura, kunokureskiwa. Tabva ipapo kune vanenge vakajoina Tunje Amakosi reaction team, pamba pako tinofana kusvika almost every day pakati peusiku tichiona kuti uri safe here, tichidarika tichienda kune dzimwe izvo tinozviita pamari iyoyo yaukabhadhara iyoyo shoma ndezvatinenge tichiita. Touya futi kana une zvimwe zvinhu zvauri kuda kutakurirwa kana kutransporta zvakanyanya kukoshera stereki, uripo futi pakutidedza, tokupa escort yatinokupa, tokupa vakomana vanokutevera muchivande zvekuti vanhu havasi kuziva kuti mota iyi ine escort yereaction yeTunje Amakosi security. Chingodzokorera hangu zvambotaurwa
tiripo futi pakuchengetedza misha yevanhu nemaprimisi evanhu. Ngatiti mafamba maenda kure vasiya musha uri wega usina anotarisa. Isu tiripo pakuchengetedza musha wenyu, muchidzoka musha wenyu wakanaka zvauri. Tinokupromisai basa rakanaka seTunje Amakosi. Isu mashandiro edu tinoshanda nemapurisa edu eZRP. Iva vati vasiye ndo vanhu tinoshanda navo. Ungawabirwa chingava chii, chekutanga tanga vanoripota nyaya yako kumapurisa, ndo vanoona nezveizvozvo. Isu chedu kwakuchibatsirana nemapurisa kutsvaga kuti kovi munhu atadzirwa, wamutadzira wacho ari kupi. Isu nyanye kuunza munhu papozisheni kuti yaofesana nenyaya dzako, tokotiwo futi muoko mumapurisa muye chii. Ndo vashandiri edu tinotsvaga nawo kusvika taiwana. Kana ukava pasi pemugodhi kana kuti Amakosi nemapurisa eZRP unoirasa. Ndo mashandiro atinoita isu. So Mr. Tunje, vanenge vachida kubatai vanokubatai sei? Vanotoda kutibata isusu. Namba ndidzo dzamuri kuona dziri apa idzi. Asi ndokwanisa kutaura hangu nemuromo. Tine idzi 07833616